pasare vanhu 2 ipapo. Ndoda kuti bhenji rimwe nerimwe riite vanhu 2. Ndokumbirawo mask ngativharei nemhuno. Vanhu vari kupinda neuko kana uchida kutora shamwari mashure uko. Regai ndikugamuchirei mose. Ndinoziva kugamuchirwa nekuda kwechiitiko chakadai. Vazhinji tinenge takaremerwa, vazhinji misodzi inenge ichiyerera. Tiri kushungurudzika baba vedu vaenda, asi ndinosimbiswa zvikuru nekuti baba vedu ndibaba vaifamba panyika vachiziva kuti rwendo rwepanyika runogona kungopera. Saka sangano reRoman Catholic, regai ndiwane mukana wokukutendai zvikuru nekuti baba makavapa mukana wokuita zvavakadanirwa panyika uye vakazviita namazvo pameso edu. Kufadza kwazvakaita meso edu, ndinovimba nedengawo rakafara. Iro denga runoti rufu rwemutendi runofadza denga. Saka taungana saizvozvi, ndinoziva pane kuri kupemberwa. Nesuwo tiri pano tofanira kupembera. Havachemwi ava vanorumbidzwa vematenga kuti makaita henyu, makatipa upenyu hwababa Ribeiro. Handisi kuda kupedza nguva pano, hatisi kupedza nguva yakareba tiri pano. Ndichakusumai vana baba vedu vari pano, asi basa iri harisi mumaoko angu. Ibasa randichasiyira baba Father Ngwenya kuti vauye pano vatisume vana baba vedu vari pano. Asi regai ndigamuchire ini pachangu mhuri yekwaRibeiro nehama neshamwari dziri pano, ndichiti aiwa, sunungukai, musha uno ndewenyu. Uye Mwari wamasimba ose arambe achikunyaradzai kubva iko zvino pari kuvamba basa irori. Namangwana ose narinhu wose rambai muchinyaradzwa. Pakati pedu zvakare ndiri kuona takamirira mhuri yeDoves. Ndiri kuona Mr. Innocent Chuma, our PR manager, vari pano. Regai ndikoti vasimuke vakubatei maoko. Ndisati ndasimudza vaNgwenya kuti vauye kuzotipa maintroductions, regai ndigare ndataura chinhu ichi chekuti maona tambodedza dzimwe hama shoma dzauya muno mukati. Tanga tichiita inonzi identification of body. Saka chikamu ichocho tapfuura. Board viewing proper tichazonoita takuchechi, taisa paprogramu yekuchechi kuti zvinhu zvedu zvifambe nenguva.
regai ndidane Vangwenya baba muuye kuno mberi. Sorry. Pane vamwe vakuru vandandisina kuona. Mr. Jangwara, please stand up, mutibatire maoko. Ndo rep yedu yeHome Affairs ndo vaita kuti zvese zvikuungana kwatakaita pano kuve possible. Vanga vachimhanya kunyangwe nekuchechi. Ndatoshama kuti vasvika pano nguwai. Ndege yacho handina kuinzwa iyi. Vari kumanya chaizvo. Vachangwara, batai maoko. Pamusoro vambewe inini ndiripo kuintroducer anafata vatinavo. Chekutanga ndinointroducer sekuru vedunhu rino reHarare, Archdiocese of Harare, the Archbishop of the Archdiocese of Harare, vanonzi sekuru Robert Christopher Ndlovu. Okay. Tiri ipapo tina Vicar General veArchdiocese of Harare, Baba Kenneth Mugoti. Tabva ipapo tina Parish Priest weSt. Mary's Queen of Peace kunova vaigara pamwe chete naBaba tichaona chikukwa. Okay. Tiri ipapo zvakare vaigara ikoko pamwe chete naBaba Clifford Netekwa. Kupedzesera ndinofunga tina Baba Tendai Reke Mashaya Mombe. Notenda nekuziviswa utungamiriri huri pano. Programu yedu iko zvino yasvika pachinhano chekuti tichibva pano tikwanise kufamba kuenda kuchechi kwedu. Tichafamba takadai, tichabuda tose nepano, mucharatidzwa maamberi apo paserapo kuti muri kufamba sei. Asi ipapo muchambomira zvishoma pamota yakapaka ipapo, muchatimirira ipapo kusvika tasvika nekasiketi redu tichitungamirirwa navana baba vari pano, zvotiitira zvakanaka. Saka ndichakumbira vakagara kumashure uko, mashure uko, tofamba towards your right, neapa touya nepanapo, tobuda nepano. Vana baba simuka heni. Regai vatitungamirira. Rufu rwehama yedu Baba Emmanuel Francis Ribeiro rwotiyeuchidza nezvekuva munhu kwatiri, uye kuti upenyu hwedu pasi pano upfupi, asi kana kune avo vane chitendero murudo rwenyu rufu harusi mugumo kana chimwe chinhu chingaparadze kubatana kwedu nemi murupenyu rwedu. Tinogoverana chitendero chevateveri vomwanakomana wenyu nechitarisiro chevana vaMwari. Titumireiwo munguva ino yemiedzo namarwadzo ruvheneko rwokumuka kwaKristu, tichikumbirira Baba Ribeiro uye navatikani vake nomuna Kristu mambo wedu anogara chitonga kwemisi isingaperi. Mwari Baba mudzikinuri wedu, makazvipira kupa kuti vamwe vose vaponeswe murupenyu rusingaperi. Takazvireveka, tinokukumbirai kuti munyaradze varanda venyu mukusuwa kwavo, uye kuti mugamuchire Baba Emmanuel Francis Ribeiro mumaoko etsitsi dzenyu.
imi moga ndimi musande muri nyasha pachadzo nokufa kwenyu makazarurira vanotendera mamuri musuwo worupenyu. Regereraiwo Baba Ribeiro matadzo ake, mumupewo nzvimbo yomufaro, nzvimbo yechiedza norugare mumambo hwembiri yenyu narini narini. Izvi ndinowana chikumbiro kubva kuna sekuru. Mambo ngave nemi, chikumbiro chaMwari Baba nomwanakomana nomweya mutsvene ngatiburei pamuri chigare nekugonisikira. Tinotenda zvikuru. Simukei. Também vakagara vamberi kubudirai. Teverai. Mira. Ngatishipinda mota dzitabva nadzo. Ndanzwa kuti kuna baba vanga vari kunova nemota yavo. Ndaikumbira kuti ivi itevere.
Thank you. Dengan dua kandung. Mungkin yang mau saya melakukan itu. Excuse me. Ray, can you take some room? Su fanno bene l'altro, sono checks. Oh, nice. Mungkin nanti kita Lexus Kacuk-cuk. Range 100. Which one? Foreigner film. The white soap. Okay, because I wasn't going to. Ayo, ini saya balik. Pindah kameramen dia. Mungkin na bosi dah, boleh juga dah. Oh, sangat. Ah, tapi tu saya ada kamera ni betul. Oh, kamera ni kamera ni. Saya tu bang. Itu mati ada kamera. Which one? Betul. Ah, turun betul aku kamera tu. Agora! Aqui está tudo. Tudo da baba chega.
여기가. 예. All that wood detail. 됐습니다. 보수파면이라 무슨 문제 맞죠? 아예 비했습니다. 이가 와요. 아이도 뭐라 만지기가 그런데 아무튼 없던데 이 사실과 생각이 뭐라 있고
akatomira vakakora mauda kuvatuya ozikona kupinda chidayo unoshanga kuva chisinga kana yosunga tooneka masheto zvawao kacheka rure kwenda